Hata mfiri hata kagara. Musangano cha utange. Haa. Haa. Kasi ya business iko. Sadari unushika ratu. Tuta chumungu. I'm not sure. Ndauya pamberi penyu masikatano mwari. Ndiri kunamata kuti vakuru vedu mwari zvavamira pamberi pedu. Kadaite zvido zvedu. Zvatiri kuda ngazviitike. Kwete kuti vaite zvavanoda ivo mwari. Nezvichataurwa zvese pano mwari. Tiwanike tiri kuzvinzwa. Tiwanike tiri kuzvita. Tiwanike tiri kuzvigona mwari wamasimba wose. Nepatinofamba munzira mumwari. Isai chiedza. Patinofamba. Kana matinotenga hembe mwari. I'm going to go to the house.
Kanyama kutonga tika nunguru dai. Kandika dikidi. Unu tenga oiwe kumabucha nyama zizero. Majigi siyo che plastik ni ruku zasa. Sipa, chai jamu koma mba kumaze la. Yonye ya isi ya kanzu la kana ya. Apolo. Inyaku nungu nungu biga paye nyukumba kwenye mazizo. Nyama mungu nungu ureo kukana chimweza ya mburu kuda. Kana uncheka kukucha uko zizere nyama. Kukazira kwenye. Akona nyama ilumpaye. Inyama ya kazu. Nungu nungu tura kana pipu kana chimu kazu. Yura mkaza paye. Saka ya inapasa ya adipa na batiri jenu mungu. Ini nduga uta unaoka. Shola fanda nefuso. Vaneda asika notombo indo uchukora. Chike wisiyoka. Chike I'm going to go to the house. Ndoro ya sina na kugomera mabora ndoro nyae baru kugata ndoro uma u aye ngo ndoro zvichemo zvedu handi zvichatanga zvaendeswa kuzvizendeso handi zvichemo munhu wese ka zvichemo chisiri kudiwa say no to drugs handi I'm going to go to the house. Aiwa, asipa, apa apa aku tak ada coba.
Ewe bazi roba bale mtu ndawa. Mbuya.
Where? I don't know.